Sikazvizi mukurebesa nguwa. Zvisi mukurebesa nguwa stereki. Zviri mukuziya pekubata. Kuziya pekubata. Kuti maijujwa ndakubatwa papi. Pakati. Ndizvozvo. Makadaro chete. Zvaendwa. Mumwe anogona kuti senge pandaiverenga hangu comment mwakati zvese ndiri kuita Congo dust ndiri kunwa. Power plus ndiri kunwa. Zvikutongorambawo kwa mudzimai wangu siya kutadza kunzwisisa. Chinoitika ndechekutiwo kusa Congo dust saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo ana Zigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise ana Zigo panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers pa social media lokubatikadare ana Zigo. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi. Zita rangu ndinoitwa Sokostina akana kuti Pelagia Kwampurwa. Ndichifara kukuchingamidzai muchirongwa chanhasi. Chirongwa chachinge tichikurukura nyaya dzakasiyana siyana. Nyaya dzinenge dzichiita kuma social media ma trending stories dzatinge tichikurukura. Pane dzimwe nyaya dzekuti dzinongoperera mu comment section asi nyaya idzodzo tinoya nadzo pano nhasi kuti timbokurukurawo tichimbonzwawo kuti kune vamwe vanenge vakatumwa kuti vatibatsire kuti todzifambisa sei nyaya ma questions atinge tinawo. Saka ndisingatore nguva yenyu yakawanda muri Zimbabwe muzuva ranhasi handisi kufamba ndega ndiri kufamba nemutumwa asi ndega nditi mutumwa regai vasangane nemi uyezve vazvitaurire vega zita rawo. Sangana nemuri Zimbabwe mutumwa. Toti makadi zvenyu muri Zimbabwe. Ndinonzi mutumwa Masango. Vazhinji vanoziva kuti madzibaba Masango kana kuti mutumwa Masango. Parugarapo pa AC35 muna Mambo. Shuwa ndini mutumwa Masango saka ndoti pazwai pose kwamuri mwarakitire zvakanaka. Aiwa, tinotenda muri Zimbabwe mavanzwa mutumwa Masango. Vamwe venyu makuvaziya kune vari kutanga kuvaona tichange tichifamba navo tichimbokurukura tichivabvunza dzimwe dzenyaya dzinenge dzichiitika kuti aiwa vatibatsire kamunhu waMwari kuti todzifambisa sei nyaya idzi tiringonzwa dzichitenderera. Ndinokutendai mutumwa. Mutumwa. Nhasi tichange tichikurukura ndika chakachimboshapena zvakatokosha. Ndizvo ndida kutanga mutumwa. Pane nyaya chatanga nayo inyaya takaona pa social media. Tinge iko zvino zvakunaka kumwe kwatinoenda kunze kwa social media. Nyange tikaenda kuma TV tinongodzoka vachi pa social media. Nekuda kuti life yevazhinji iri pa social media. Nyaya ndoda kutanga nekumboti kurukure inyaya yekuti tiri kuona kuti mazuva ano vabereki vakunyanyoda kupindiridza munyaya dzewanano dzevana. Mubereki akuti aiwa inini ndinozvisarudzira munhu wandenge ndichida. Pane vhidhiyo ratakaona tezvara vachinyatsotaura vachilista zvavari kuda vakati nini muroora wangu wandenge ndichida pano. Ura kuti mutezvara vanenge vane vana vavakomana. Vakati nini muroora wangu toda muroora asina singaise mhete pamhino, muroora asingapfeke mutodo, muroora asingarukwe musoro. Vakataura zvinhu zvakawanda. Tikati chatosvika here ipapo mutumwa pekuti vabereki vakutisarudzira vakawanda vakapawo pfungwa dzavo. Umwe akati aiwa ivo vakasarudzirwa nani mudzimai wavo. Saka ndati regai timbokurukura nemi mutumwa munoti chine nyaya iyoyo. Ndotenda chinoitika tete ndechekuti ndiri kufara nemubvunzo wenyu. Chatinoziva mutemo unobva kuvabereki. Wakaona vabereki vachitaura nyaya yekuti asikuda muroora ane mhete pamhino, asikuda muroora akadai anopfeka zvakati vavabereki. Vane dzidziso norayiro yavari kutora kuita kuvana. Chikonzero kudhara kwangu kusina zvinhu zvakadaro. Ndosaka muchinzwa kuti munhu achinzi enda kwatete. Kunzi enda kunoona atete kuya kusi kuti uri kuenda kunoona atete chete chiso chawo chete kana kusvika mumba pawo namumba pawo. Inyaya yekuti uri kuenda kunoti wakasvika kunoona atete vemukomana. Atete vemukomana vanotarisa unhu hwemwana auya kana kuti hwemusikana auya nemukomana nemwana wavo. Utoona kuti iwe uchienda ukaona atete vakutera kumba kwenyu woziva kuti wapasa test yacho. Itest iyo yaitwa iyoyo. Chikonzero vaida kutoziva kuti chinoitika ndechekuti hunhu hwachasvika kuratidza wasvika uko.
vanotoziva kuti uyu munhu haaroreki. Mumwe vasvika kuti tandosvika nematrauzi amwe kusvika ubva tanga kuti zvisiriri zvepamba pani patete ipapo kana patezvara. Saka uona kuti saka atezvara kwanza ita da munhu akati kuti vari kutraya kuda kuti mwana wavo atsvage munhu ane hunhu akatsiga akarayirwa. Saka vazivano vasikana vamazivana vasi kurayirwa. Vazhinji vedu vari kungoti dai so mwana akatobva kuti kwanenge ari kuyunivhesiti akadai sakutizira kuti haana kuwana nguva yekurayirwa kuti chivanhu chedu chinofamba chakadai. Saka nyaya kuti vazhinji vakurasa chivanhu. Saka baba ivavo ndiri kuvatsigira ndichiti vakataura mashoko avo akataura iyayo ari right, asi ivo vanofanira kuti mwana auya nemusikana, mwana anofanira kumupa nguva natete orayirwa kuona kuti mwana yane hunhu icho anotsika here. Saka kana zvakadaro ndikuona zvichiita zvinofamba zvakanaka. Arigai nditi ipfungwa dzamutumwa ndizvo takumbopawo pfungwa dzangu inini. Zvino tingati dressing inodefina munhu here? Tingati munhu akapfeka trouser atova munhu akashata here? Ngatimbotange nedressing. Hatiti isusu munhu akapfeka trouser munhu akashata. Asi mutemo kudhara chaiko tichikura vakadzi vanga vasingapfeki matrausi. Saka kureva kuti baba ivo vachine chivanhu chekudhara vachine mutemo mushamani mavo. Asi kuti isi munhu akapfeka trouser chiro chashata. Asi kune mamwe mapfekero futi chiro dress chacho unopfekwa asi riri mbambamba utoona kuti ava mai ava vakapfeka zvavo asi saka zvese zvakuitikawo nematrauzi kune matrauzi anopfekwa futi mbambamba nditeka. Saka sikuti isusu kana munhu wapfeka netsa kupfeka uchiona zvinhu zvandiri kufamba nazvo zvinoenda kuti ndiite hunhu pavanhu. Saka sikuti madressing acho anenge achizopfekwa manje ndiye mwana pasati vabereki vazoita sei vazojamuka. Saka tune makuriro atakaita nemarerero akaitwa vabereki vedu. Dzimwe nguva vabereki vedu vakatorerwa inonzi mukadzi haapfeki trouser. Yes. Saka nodawo kuti uchachi nechirungu ichi vakadzi vanenge vapfeka matrausi. Asi nyaya iripo ndekuti matrausi akatanga kupfekwa nenyaya dzekuti pana vakadzi vaishanda mumaofisi vanga kuti isusu patinoshanda pamwe pacho apa tigare tisina kupfekawo trausi. Saka isusu kuona kuti isusu mapfekero ndiye amufitanoratidza munhu kuti uyu mapfekero yake chero usiri shiri yemusango vanotoziva vanhu vanotobva kuti mapfekero aya anenge shiri yemusango. Yes, saka vanenge vatonoti mapfekero aya asiri aita. Saka mapfekero anoda kuti apfekiwe zvine hunhu. Chero ingawo trouser racho ngaringe rakapfekwa zvine hunhu chete. Mutumwa, inini ndofunga kana kwakachena kudai vasikana vaya vanotengesa vaya mungamuzive here achifamba murodhi kuti uyu anozotengesa usiku? Right, ndipandiri kuti inini kuno vasikana vanotengesa vaya mazuva ano vamwe chakutori vapfeka tsiga ndikurore chaiyo kuti unotorora kuti masikati ungotosvika kuti mai avo vakatsiga wawaona. Asi manheru vachienda pamutambo wavo. Azoti kazhinji futi chikupasa kuti vanhu vazoenda kunotsvaga manheru. Kazhinji kacho haisi nyaya yekuti inyaya yekuda stereki kuti aneurwa nechando. Vamwe vacho mawaniro kana kuti vamwe vacho havatori namabasa. Saka ndinoona kuti zvina ndishandire mhuri yangu papi ipapo. Saka isi kuti isusu kupfeka shuwa kuno vamwe vanogona tsiga ndikurore asi chakuda kutariswa fisi hunhu une munhu chinonzi munhu hunhu. Kureva kuti saka ndatara paipi tadzoka futi pakuti megani makatongoonawo munhu pane mwana anopfeka makakatsiga asi hunhu hwake hauite. Saka hunhu ndo hunotaura chinonzi munhu kana kupfeka kwese kuti ngakutaure nezvako asi hunhu hunokosha. Saka bozi vamwe vazhinji vanobva vapfeka wakaona makutopfeka achitibudisa miri wese panze hunhu hwasina. Munhu akaona achienda patachiraini akuenda sarati havasi vese vakuenda kutsvaga chi havasi vese vanonge vachiti isusu gatifarire kuenda ipapo. Chikonzero mumwe munhu akarambwa nemurume haana vabereki haana pokuti abate akutotsvaga kuti ndakawana mari yebhizinesi ndotanga. Kuno vamwe vanhu vanototorwa patachiraini otozinza kuti inini nyaya yekuti ndanga ndisina kuti ndiwane ndirarame nacho. Saka ndakaona murume anondiroora mwe kuno vamwe kutogara mumba zvamuchose. Mukuti munhu wepatachiraini angu anotogara mumba here? Zvakanakisisa. Kuno vamwe vanhu vakati vatotoziva isusu vakatopinda mudzimba dzavatori izvozvi atobva patachiraini opasi awana zvese. Munhu atonotora patachiraini awana zvese. Mutumwa. Vanhu vamuri kuona mudzimba umu kuno zvamutoti tora patachiraini kuti vamwe vakadzi vevanhu vari kuenda patachiraini. Vakadzi vanoenda patachiraini? Yes. Like vazhinji vana vakadzi vanoenda kumabasa masikati
nyatsa kumboenda pabasa pamukadzi wako mbongori mukadzi wangu aita pabasa papi unoziva kuti takutaura aiwa avarambidzwi pana vandotoziva handitobatsira vanhu pana vandotoziva vamwe turamina kuti baba murume wangu ndotomudza ndikuenda kutengesa kuguruve asi ne ndiri kutachira ini kuna maavenues Alright. Yes. Apa murume anzi ndikuenda kuguruve ndinotachira kumaavenues nditoenzi ndotodza murume wangu ndinotengesa wakati apana ngopa example yekuti kuguruve bhozi atizoti dyo amuzoti dyo bhozi murume anobva saka mukadzi wangu yaenda anomukadzi aenda kuguruve anobva saka mukadzi wangu yanditeka asi tikuedza kupa example yenzvimbo chete asi kune vakadzi vari kutobuda mumba achiti ndikuenda kunohodha ndinotengesa kwakati kumakurukodza kwakati ndinotengesa zvakati asi vamwe akuswera ari mupi ari mutachirai saka tikuti andimboziva kuti atori munhu akatororwa saka nyaya iri mutachirani haisi kuti anzi mbona munhu akudzorera munhu mutachirani uenda kunozotorora pane atori mumba kuenda kutachiraini ane mavona mutumwa saka ibvunga mubopoto ibvunga mubopoto pane mumwe akataura kuti ivo vanomwa doro vakadzi vanomwa doro ava ungatore munhu anomwa doro wotoisa mumba doro rakashata here doro kana mukadzi achimwa doro kuna vamwe vakadzi vanomwa doro akatororwa asi torina unhu hwekuura asi amwa doro rake asi semutemo kumusha chaita toziva kuti kuna nambuya nasekuru vaigona kuenda kunobhawa wese murume nemukadzi wotosvika wotomwa doro wotoshiya wakapedza vodzoka kumba wakateedzana murume nemukadzi vazhinji vechimamwiri akuita doro vakadzi vemazuva ano manje ana ma2k vakuti vakamwawo doro kana kumba achadzoka hasina respect vamwe vachi doro iri zvatinoita rinokonzesa kuti zvakawanda vamwe vanotanga tokuisana kuita mutauro checheya kuti munhu amwa doro bhosi doro rinokonzesa kuti munhu aite mhandu umwe akatomwa doro hasina respect mumba make tumwe akutonzwa mafeelings ipapo akutokechwa ani mapona saka ndoparikuzobvira dasonoti vanhu vachizorambidza kuti zvaita vakuru vedu kudhara vainge vachimwa doro nemhuri yavo asi vanga vakasosera musha wavo saka ana ma2k kana musina kuvasosera musha wacho kana titisosera musha kureva kuti vaiisa ruzhowa kuti mukadzi wangu ararwe nemwe murume chero murume akada kubatwa nemwe murume yes yange iriko tokuona zvekunyepa-nyepa kazvokulokana mahwani yayo zosa kuti sekuru waisiya mukadzi kumusha kwegore rese vaenda kubulawayo kunoshanda uya kuharare kunoshanda mvura yaida kunaya muna November December sekuru vakudzokera kumusha vanozodzoka futi kubasa muna zhizha rapera ane mapona saka pesa pambuya vanosara kumusha vakachichengetedza havaenzi kuti ambuya vabatwa nechikomba vasara vakatasi vakachichengetedza kureva kuti vavainga vakaiswa lock center plus vatu vanga vane hunhu kudhara chaicho kwaitonzi munhu akaroora wakaroora mukadzi aitorwa oendwa naye unoenda kumusiya kumusha anogara namai kupi kumusha mazuva ano ana ma2k vakaziva nesika yekuti mukadzi harisi gejo unosiwa kumusha wamboda unosiya kumusha ndiani asi kudhara vakadzi vainosiwa kupi kumusha achionekwa hunhu hwake achidayirwa namai wako achinoona kuti mukadzi vanenge anoshanda komana taitozoti mukadzi vanenge anoshanda kureva kuti chiro wakazomuya nemuchirungu maizo vabereki vaitoziva kuti aiwa hasina problem tamurayira saka mana ma2k mazuva ano kuti ungoenda kusiya uchidanza kuona kuti waroora mukadzi chaichaiye imboenda umusiya kumusha 1 week chete kuna vabereki kana 2 weeks womutora ndokuti uzoti mukadzi wako chaichaiye ma2k manje wakamusvika kumusha unogona kusvika usati wasvika kuharare munhu atova kuharare saka nyaya yekuti manje vanhu vada kutorayirwasaka nyaya ripo saka takutora nyaya yekuti doro rerere ana ma2k vari kurimwira zvisiririzvo vari kurimwira zasana ma2k vamwe vacho achitoda kana kutopinda mumba hawachatoda yakutoti ndakatoenda kushandira ndoona kamari kangu ndotoisa pasaidi ndakutoita zvinhu zvangu akwanisa kutowana mari yekutorenda akutozvirendera wegani chero vabereki vakamboti zvakati anobva taindine mari dzangu hamukwanisi kundiudzira zvokuita saka kuti chiro kuti chine chiuraya chivanhu chedu tine chiuraya culture yedu patikati nguva dziri kufamba torambira here tingori kuchivanhu iwo nguva dzidzo nguva dzichifamba kudai pane mitemo isingade kubviswa toramba tinayo mitemo iyoyo tinayo ichiti holdera
ichitibatsiridza kuti dzimba dzimire. Pose tikudaro kuona dzimba dzakawanda asisi kumira. Zviri ngoti munhu akangopinda mumba atopiwa mwana. Izvi kuna vanhu vakawanda mumwe akapinda parume 5 apa asisasvika na 30 years asachinyatsa rume ungani 5. Muri kuona kuri kuti munhu iye asina ndidi kuti agare mumba kuti aini gara mumba atunenge imba inonetsa chikonzero haana kurayirwa. Nesuwa rume wacho futiwo matogona noti nanda kutoya kwamuri rume wacho futi nenguwawo ndikatoda mukadzi nguwa yemukadzi ndakatomugara naye nguwa ndikanazvara ndototi handamupedzera ndikanditori futi mumwe anditeka. Saka kuona kuti inyaya yekusarayirwa kwedu isusu. Saka tikawana nguwa yekurayirwa like ndakakura nasekuru nambuya ndakarayirwa chaizvo ndizvozvo asi ndisinganetse. Tivabvunzera mai tivadedzera mai kuti vakavadedza vantoziva kuti handinetse. Tasiyana na vakomana ma2K anditeka. Vana ma2K ava vanonetsa problem yekuti havana kuwana nguva chaiyo. Like munhu akwira nasekuru nambuya ka I think ane respect kuvanhu. Chikonzero marayirwa taitwa nambuya nasekuru tairayirwa zvakanaka. Manje mazuva ano mwanototi handiendese kwavanorwe. Chikonzero isusu vaprofita vacho ndisimo tiri kupesanisa futi mupataure ipapo profita neng'anga ndisimo tiri kupesanisa futi tiri kupesanisa vanhu mamisha. Unonzwa kuti sekuru wako anoroya mbuya wako anoroya asi chikonzero the more time yavati isusu zati kumusha zati atembozwa jekiseni isusu taitsengerwa mumushonga so totopiwa kubatukana nechirwere. Tunoziva kuti pane nguva yekuti waiti mwana taita kuti mwana kumusha aikweshwa vanhu vaba zvezvekuswa chigumwe. Mwana aitogadzirwa mushe tu vamwe vane magadziriro avo avaita. Baba wacho aigona kunzi mwana aigona kugadziwa kuti asabate nhova, aigona kugadzirwa murume aigona kutota chivanhu chokushandisa nhengo yake kunogadzira mwana. Nanhasi zvinoitwa izvozvo. Mwana anogadzira nenhengo kana asiri wako anotanga kuhwara kana ari wako harware. Vatotudza imwe DNA test kai. Yes. DNA test ito DNA test yakasimba. Yakatosimba ka. Kuti mwana mwarume anotora nhengo vane kurosesa mwana pachipande mwana atwekana nechirwere chenhova. Saka manje mazuva ano ma2K edu ava akada kuona wada kugadzira mwana nezvozvo vamba ati murume wangu akaropa autodza kuti murume saka takura zviriko. Saka nyaya yekuti vanhu tikudze kutsananga kuti vanhu maprofita neng'anga vanobva vapesanisa vanhu nhenga akaromba. Like ona mazuva ano zati uchitopfugama muprofita vanofanira kupachenjera ipo paya. Unobva wabvunza muprofita kutibvunza kuti mushami ndikuona pane munhu anenge ane mari obva wanzi kuti ndimukoma wangu vane mabhazi vane mota dzakadai saunza kuti right iwo mukoma wenyu akadai vakaromba. Chikonzero aita motikari nemabhazi akaromba aita mari wese akaromba. Saka vanhu tani kamungapfungwa kasiri right achembera wese mumusha asara ari mukuru mumusha ndena asara ari mukuru mumusha ndasekuru wangu nhenga unza right iwo vaye vakatobata vatori nenyanga vatori nezvikwambo ndosaka vasiri kutofa asi zati vakuru kudhara vaidya pfuta. Yes, vaidya pfuta ravaidya raiva pamakore akawanda. 2 vaidya chikafu chokudhara ana ma2K cheche mazuva ano vanodya zvinhu zvokufuraya mafeti kuchichi. Kudhara isusu taiziva kuti huku taigona kutobikwa kumusha isina mafuta todya. Isusu pandakakura nasekuru wangu isusu vaigona kutibikira paevery gore taibikirwa huku chinzi kusimbiswa musana chinzi tambato nezvirwere taibikwa huku isina sauti jongwe risana tatanga kukoridza rerera kuti kokoko taibikwa huku yoiswa mupoto yofashaidzwa tonzi garai apa tizoti mukati atizoti waizoisei zvavo mukati asi aizonzi garai apa tobatwa shamu tonzi dzorai nyama muchidya bonzo usatsenge bonzo idya nyama tikaita idya nyama iyo tikatowanda tiri boys pamba ipapo wazukuru taitonzi kubikwa musana nditeka saka takazozvona takura shuwa musana ndekatese yakasimba andimukona. Saka kuona kuti kuva taitorayirwa zvakadai zvakakura. Saka isusu taiti tikapedza apo tobva tanzi chimwe masupu aya. Saka ukanza sekuru vachidaidza kuti mwana wako ngaaye kumusha muzukuru wangu ngaaye kumusha vane zvavakuenda kunoitwa kupi kumusha zvokugadzira. Saka unobva waona kuti saka mwana akadzoka achikudza kuti ndakabikwa huku nasekuru takatodya huku isina sauti mazvoonaka zvakaita baba wenyu otogadzira vana vangu kudotoroya vana vangu kuti vasabudirire. Aiwa havasi vese vane pfungwa dzekuroya.
kuno vamwe vatochembera vari kumusha havana uroi. Alright. Yes. Apa mabata nyaya dzakawanda mutumwa zvitanda ndikutaura nemutumwa tichida kuti tidzokei mbijana panyaya yedu kuti tingaipedze tichiti tosiya here vabereki vachisarudzira munhu angava mukadzi angava murume kuti vabereki vacho tivadzosere here simba iroro kana kuti ini ndikuti toti munhu ngaiwo ngazvisarudzire waanoda kuti kumberi uko munhu anongochema nyaya munhu anosarudzira munhu waanoda asi kungopa hedu example kuti chifanho chedu kudhara zvaizvo usati baba wangu inagina unopfimba panhenga apo undipfimbira mukadzi wasawira wawo woti ndiye mukadzi wakaenda kusarudzira iwo tonzi wotoona vapo handimapona saka mazuva ano nenyaya yekuti ana ma2k isi manje kuti tisarudziwa vakadzi manje hamba mungatonetsa nyaya tonzi haiwe wakasarudzwa nababa wangu nepasina baba wangu handaita sei ndozvanada kutaura kuti munhu anotukwa kachinzi handaisa kuda iwewe asi baba wangu ndowakapasa kuti ite sei ndikude saka chikonzero ichocho sandipoti tisu sedu munhu akapasa kuchisarudzira asi wachisarudzira kwacho chiendawo naye kuno vabereki wako kuti ndo mudzi wana munhu wandada kutura kuda kuwana uyu vomuona kuti munhu yane hunhu here anomapona ndizvozvo panonzi muroro aende kwatete papa kuseni kwacho muroro anofanira kumuka achitsvaira ka saka mumwe anobva tomuka 11 okuroko ma2k whatsapp obva anzitsika mugoro uende kuporo unochera mvura wotona saka unotoona kuti hapana kwatiri kuenda saka isi kuti isusu vabereki vamwe kwanisa kusarudzira mwana wavo kuti uyu mukadzi akanaka zvitoriko nezvinotodiwa asi wakaona ende tundu kutoti wakaona uchino vabereka vachito kusarudzira mukadzi nokukudaka ita mwari muriko. Alright. Yes. Vachinji vabereka vasine nazvo kuti ameneko tora zvawafunga yes saka tinochiti vabereki vaura kuti uri right uri mumaoko yakanaka ndizvozvo tinotenda tichipfuurira mberi pane pamataura nhau yekusimbiswa musana anzi maidya muchinzi dya nyama wiki iroro ratabva irori ratiri kubuda mariri ndakazonzwawo mukuru apostol Chiwenga vachiti wanje wemunhu wemurume ungadada here nekuti inini ndiri kugona kufadza madzimai nyayo yakanetsa yakanetsa vamwe vakati aiwaka ndotadza nekudada nekuti ndiri kufadza mudzimai wangu kureva kuti kufadza mudzimai aedza kutaura kuti muimba yemukati tingati zvinodadisa here zvekuti aiwa inini ndinogona kufadza madzimai taisa hedu kuti pano mumwe wedu akazobatwa nembiri yekunzi anogona kubata madzimai zvino vamwe vakachema-chema nenyaya iyoyo mutumwa kuti zvinodadisa here zvokuti inini ndakabata mudzimai hapapukunyuki zvezvezvi ndisakamaona tikutira nyaya yekusimba kwemusana zvotodadisa kuti unzi kufadza mudzimai wako mumba chiguta bosi kana usingamufadza mudzimai wako achiguta mumba kureva kuti mumba imo munogara mune bopoto hamuna respect iwanike mumba kufadza mudzimai wako zvinonyanya kuti dzimwe dzenguva ukasamufadza zvakasimba mumba macho ndipo wakatara panotaura vamwe varume anobva kuti mimi wemi pakadzana kuti mimi wemi nyararai zvenyu michikonzero akuti zvikunzi nyararai zvenyaya yekuti mumba wako haguna kufadzwa mukadzi asiguta mukadzi akaguta mumba anokupa respect chiri kupfugama chake anopfugama mukadzi chirembe chedzino ainwa zvakanaka kana akaguta saka kureva kuti kufadza kweke madzimai konda kuti akweke indiona kuti kuda kutofa munhu unofanira kuzvipembedza kuti aiwa ini ndiri bho akagona kamupana ulenge enda akatifadza madzimai akagona kufadza madzimai aniteka asi songwa chaizoridzika ine pano wanyari kani because inenge ichitaura zvirabasa because kureva ndipati kuti isusuka anenge chichina hacho chaiitika chaakaimba asi mawire maitirwo acheni manje auzochipapirira pamberi pavanhu manje chakazotanditeka sai kuno chakazodara uona kuti zvinhu zvokuti isu tinongoziva kuti ndozvinofanira kuti zviitike mumba bosi kana mukadzi shuwa asina kufadzwa asina kusvitswa chaipo mukadzi baba munogara makaitana bopoto mumba macho injanga mumba imomo saka dzimwe noizi dzatinonzwa idzi hadzisingori noizi chete dzimba dzakaonzwa kakuru akati chakafudza dzimba matenga dzimwe noizi dzamuri kuona rume nomukadzi vachipesana mumba nyaya makazode kuitonga painozopesera yadzoka inodzoka mumba kuti baba hapana zvikumboitwa bamba muno hapana zvikumboitwa mumba muno baba makatodzana popotedzana sei chero chikafu chakazara mumba nyaya makaitsvaga makaipedza painozoenda pasho mumba mumwe anogona kuti senge pandaiverenga hangu komenti mwakati zvese ndiri kuita congo dust ndiri kunwa
Power plus ndiri kunwa. Zvikutongorambawo kwa mudzimai wangu siya kutadza kunzwisisa. Chinoitika ndechekutiwo kusakongo dust achisi ndo zvinoda kuti zvifadze madzimai chete. Kumwa zvauri kutaura zvacho kuti ndamwa zvakati haizi kuti ufadze madzimai chete. Munoziva kuti inini imimi munogona kunge murume unofanira kuziva kuti mukadzi wangu weakness yake iri papi. Right. Inyaya yekuti varume vazhinji hatizivi kuti mukadzi wangu weakness yake iri papi. Mukadzi ane weakness paanoda kubatwa kuti umufadze. Makutaura nyaya dzangu. Ndo nyaya dzangu manje. Saka kureva kuti iwe murume chero wakaita 1 hour pamukadzi une zvauri kuita ipapo zvokuti ngandimupfidzise akuti kufadza madzimai hakusi kupfidzisa mukadzi. Varwa black label aburuki. Wadonza nguva refu wadonza unorwa 15 minutes 20 minutes asi mukadzi agutsikana in 5 minutes in 2 minutes mukadzi aita se agutsikana ande mapaona. Kuroti pawamubata wamubata pakanaka ndizvozvo. Saka zvizi mukurebesa nguva. Zvisi mukurebesa nguva stereki. Zviri mukuziva pekubata. Kuziva pekubata. Kuti maijuju wanda kubatwa papi. Pakati. Ndizvozvo. Makadaro chete zvaendwa. Usati pane mukadzi wokuti unoona kuti watomubata paunozoti apa ndo pane weakness yemudzimai wangu. Uchingomubata ipapo cheteka munozosvika mufadza madzimai mese matopedza iye atowabho. Iye atonaka. Atoziya. Atoziya. Nawe uri pakuziya kuti maijuju anoda chii. Ndoda papi. Manje vamwe varume vanongosvika kubva kuti atoziva izvo mumwe murume anosvika pakuchembera nomukadzi wake. Atova nevana kana 5 6. Anongoti chero mukadzi wangu achingoita vana chete. Haisi nyaya yokuchera ingoita vana chete. Angoita vana chete asi asinga. Vanhu vacho asinga musi waanoziva. Asina musi waanofara kuti nini ndasinoenza kugutsikana handimukona. Asi nhumbi inongobata chete. Inongobata nhumbi haina chainoziva ka. Haina chainoziva. Saka nyaya iripo ndeyekuti mudzimai anoda kufadzwa kusvika palevel yekuti unoziva kuti apa iwa zvafamba. Zvakanaka ndimapaona. Saka inyaya yekuti waziva here pekubata munhu wako. Ziva pekubata munhu wako. Newe pozoti pane vamwe vakadzi vachafanira kuziva kuti muviri unoshongedzwa. Muviri unoshongedzwa kuti ungochita hit. Uzive kuti kana murume wangu akapinda mumba muno anowana zvese. Zvakubva futi pakuti mukadzi wacho wachishongedzwa here. Kuti wakakura here uchizivawo uchirayirwa natete. Chero usina kukura uchiziva urayirwa natete. Mazuva ano unongotsvagawo shamwari dzakangwara wanditeka. Kana kuti shamwari dzakangwara kana kuti kaita kuti amana mazuva ano munombochitawo sei wanditeka. Kuti murume anze kufarawo mumba wanditeka. Sano tinodai wanditeka. Zvinzata sei? Ugadzira murume wako sapatina yakanaka anditeka. Sapatina. Kuti murume wako kana akauya anoziva zviri right. Ndizvozvo. Asi kavamwanja mubvunza musati maendera mberi ndikuziziva kuti muda umwe anogona kutoti tichitaura kudai ari kuti mutumwa zvese ndiri kuita baba juju ari kungobuda. Aiwa zvakuitika manje zvekuti baba juju ari kungobuda. Zvakuitika zvekuti kuno vamwe vakadzi vane problem yekuti havadi everyday. Kuno mumwe murume anoda everyday. Mukadzi afata ndatova mombe here vada manditeka andimuona kureva aiwa hausi mombe asi ini zvandiri kuda. Ndizvandiri kuda. Andopaona. Ndizvandasi zvandiri kuda. Ini ndikatobva kubasa. Ndichida kutomwa tea ndakutomwa tea. Andopanzisa. Ndakuda kumwa tea. Utopinda utobva kubasa. Funa kutokona wakageza. Alright. Yes. Ndichosvika ndichitoda half body yangu ndakutopinda mukati. Yes. Matem maneri futi chipedza kutandara. Toita sei futi? Andokona. Saka pona mukadzi vanozoita problem yekuti anenge akutomonita murume wake kuti ndinoda kutoka 1 chete pawiki. Aiwa. Ukumbodyiwa nani? Wakauya panapa una kufambira sadza panapa. Wakafambira izvozvo. Saka vakadzi vamwe vane problem yekuti vane chimwe chimweya chekuti hata unofambira sadza pano. Saka vamwe vakadzi vane chimweya chekuti havadi kungoti pese pese vanobva vada kungoona nenge zvisi. Asi kuti isusu murume wako akatomona chida izvozvo mupe izvozvo. Saka kuno vamwe saka murume akagutsikana nomba make akagutsikana nezvese akashoma kuzoita sake kuzobuda ndimapaona nditeka. Chero mukadzi akaguta anofanira kuita sefuti kutyora mudhena nditeka. Yes, andimapaona. Because vakadzi vanozana kuguta futi vanotopoya.
ndikozi ipapo mazuva ano hanzi gudo rakabvuta pemba kwamana vakadzi vari kuhura mutumwa ndakaindikuudzei inini mamboitara nyaya yekuguriweko saka chiri kuitika manje chichazvenyu vakadzi kozvinezvi haiwa kozvinazvo havachapeketedza kuti mukadzi akahurirwa ndakutaura twangu ndomira kozvina vaende anenge aneomba imomo achitsikisa rumba imomo chinoitika manje ndechekuti kuhura kwevakadzi hunhu hwemunhu mafoni akati uyaya saka mukadzi anogona kuona pafoni zvichiitwa like izvo tinoona vanhu vakashama vai saka paanonzwa mumwe munhu achifadzwa achichema yawe iye mumba make masati achiyemedzwa saka pano pafunga kuti saka ini nega ndimbonzwawo kunze kuti ndochiyemedzwaona zvinoitika here zvipi izvozvo saka ndipatoti varume tinofanira kuwana nguva yekukwinyirira mumba mache imomo mukadzi anoda kutoonekwa makonetso kuti achiyemedzwa here iposa kana mukadzi afadzwa chaizvo anoridza mhereka diteka kurova kuti aita sei afadzwa yes saka pano ndipati kutakira pachepa pakuti zvaanoona mumafoni zviyanditeka ngazviitike futi kupi kumba but veive mafoni vai vanenge vamwa mapiritsi ndasandikuti ndikuti ngazviitike kumba kachiti ngazviitike kumba kureva mastaira kuno murume angozviva kuti mukadzi anozvambarirwa mumusoro chete handiteka mukadzi anosandudza saka kuno mumwe munhu asingatomboziva akangosvika kupa kuti bhitiri zvatopera aiwa anengada kumbona mukadzi anoda kuti zvaanenge achiona zve zvanditekuti unoda kumbodanzi saka iwe wakasvika mukadzi wako da kudanza obva tukazviona kupi wakadzenja kutochekateurira wakadzenja wakatochekatodza rume wawo wadzanobva ti wakati iwe da kuzofadzwa ndakadai obvanzi mazuva ana kupi zvo saka ura kuti mukita musikadzi aiwa azviona pafoni asi iye haana kuda kubuda mumba azviti murume wangu chindiitira zvinhu zvakanenzira dzakati saka kureva kuti isusu mukadzi akakuti ndakuita zvakati chitomuita nenzira dzipi nenzira idzodzo iwe tinoti apa funga ndipari kutonza kutodapo ikandichiovhena ipapo anditeka zvobuda zvakanaka mutumwa nekuda kwekuti nguva katinogona kuswera tiri pano regai ndi kuti mhuri yezimbabwe kana tichida kuti mutumwa isusu mutumwa toda kuti vazodzoka ndizvo tidzoke timboita china chiri china chaicho andika asi atodzidzawo apa adzidza kuti mukadzi anoda kuita sei kusandurwa aiwa china tida kuti todzoka imwe program mutumwa tichiita china regai tifambei pane yatakazoona mutumwa vanhu kumasvingo hanzi toita semasvingo takaona mheni uchinorova zvinova mwari kuti imheni chaiyo yekwamwari here kana kuti pane pakashandiswa ipapo kusanganiswa zvinhu vanoziva mheni dzokutumirwa iyo ndiyo mheni yokutumirwa chaiyo shuwa here mutumwa yes pakatumirwa munhu pa magetsi meseji yakasvika zvakanaka yaya magetsi yaya alright because mheni zvainoita kashoma mheni kuna unorwa simbi paipapa alright ende mheni kazhinji karura paipapa inobvirisa chinhu ndozvatinoziva kuti mheni inobvirisa saka ukona kuti paipapa yeye ndiyo mheni yekutumirwa yeye saka chirurwa chechanditeka mheni yekutumirwa aiwa totovaziva vanhu vanotumira mheni zvitoriko akwete mbichana pa zviriko zvekutoti munhu atombotora nguva akada ngorohwa nemheni isusu wakatinetsa chaizvo tokunongokudza tano enda pana nhenga anongokurovesera munhu nemheni zvakanaka here zvokurovesana nemheni izvozvo zviri right munhu afanira kumbostrokeswa kana anetsa nechikwereti chako kana kuti munhu akakuitira musikanzo akakuhurira wotiza adangochaiwa mheni iri right kuzi vanhu vanyanya nenyaya dzekunyepera chete asi tozati zvinhu zvingori simbu chete miti yene kunongotachaniswa rezo chete yotosimuka makore akadaisa bozi ichienda mheni inonzi mheni pamwe watu wabanga nemiti kana miviri banga rotsvukiswa pamoto yes wotobvunza kuti pauri papane makore here pautotaka kunairira muchana banga repa rinotohwa rinokandwa mukagubhuso kana muchikapu banga panguva rinoti pa kunokuku pano zvinoitika mukati momo
usipa kuti khobo baba unosumuka ite kuti mheni iwe unorova iyoyo uronza kuti achachayo munhu atorowa kwete mbichana saka vanhu vari kuvhara vanhu ma6,000 ma10,000 vombokutsvaga here mutumwa andi kuti ini vanhu vanorwa nemheni asi ina handina angu mheni akati muri kuiziya kakuigadzira vanhu vanorwa nemheni handiteka iyeye ndiye chokwadi kwete mbichana saka vanhu ngavasajairire kuti ndoti zviratidza kuti vanhu uroyi huriko vanhu vanonenge usina uroyika uroyi huriko uri serious yes mheni dzedze dziri kutoitika mukati moka kune dzimwe dzimheni anenge arwa pamunda panenge parwa nemheni aiwa itori mheni yatumiwa yoiye pamba panenge parwa nemheni itori mheni iri serious saka yeye ikaitika papa yeye imheni iriwo mheni yeye tafungudziranza isi mheni yekutamba nayo kana nzinzi mheni yaMwari ava yeye ndiye wakomana wakakanika tuntu twawo saka masvingo tiri kuibhiga kuti masvingo magetsi hanzi masvingo namutumwa tiri kuibhiga hanzi zvashuwa vakomana wakatamba netsoro dzacho kumasvingo ikoko saka munhu iyeye hasi munhu wekutamba naye ba because mheni because inopedza masports saka chazenda choti vazhinji vamwe vasingazoda kunyakurwa munhu nemheni because vakarwa munhu wacho nemhenika dzimwe dzenguva mari yacho inobva yarova asi manje kune imwe mheni inorova zvekustrokesa chete natostroka watoona kuti imheni astrokeswa akapetswa nemheni chamwari murume uri pasaidi astrokeswa saka zviriko haikona kuvharavhara vanhu musavharevhare vanhu vedu hanzi mheni iriko mutumwa zvakare pane imwe nyaya iri kuitika masocial media ko zvino tiri kuona nyaya dziri kunyanyobuda vana mai vachirova vana zvakaipisisa siyatakaona yekutanga yatakaona ndeyamai vairovera mwana wavo kuti atora $11 tikazoona imwe yakabuda mudzimai ainzi 35 years akaiswa pakubaya-baya mwana that's sad right tamuzi chii chikunyatsomboitika chinoitika mukadzi wokubaya-baya mwana wewe mukadzi weweyo akagarwa nemhepo dzisiri right wewe uye airodza kuti angani tiri chimweya chiri paari mukadzi yeweyo funga nyaya yayo ukaenza kuitsvagisa zvakanaka iye imwe yongozi ngozi pane munhu akauraya munhu kufemiri kwacho ikoko pane zvakaitika mukadzi yeweyo haasi munhu ari normal pane munhu akauraya chi munhu kufemiri kwawo maurayiro akaita mwana yoyo akasiye kuti akurova uye akatouraya apfekwa nechimweya chiri papi pari cheungozi kuna amai vayo akacheka mwana vaye uye imweya ungozi zvekuti chero vari mujeri mememuka vada kutonzirwa tsitsi amai vayo vayo vatofambwa nawo wagadzirwa wabatsirwa nehama dzawo mutemo wedu unozoti auraya munhu anoita sefiti anopika mujeri asi uredi muchandudza nyaya yamai vayo kuti kana kuchunga kana chero kwawatorika chero kumasesi chero kwawatorika vakunozotovhasa pakati pokuongorwa chi pfungwa dzawo bozi pfungwa dzawo dzisinoma bamai vayo pano chimweya chiri papi chiri pavari asi manje zviita chimweya chekuuraya manje chemanje kazhinji kacho choti chikauraya munhu manje chobva chatiza chinosururuka chosiya munhu ari pachifuti ari pachena kozoti vanhu anamai vairova mwana vaivayava tete tichikura kumusha nyaya kuti mafonika angasati akutwatwa mafoni makamera izvezvi tichikura kumusha sitairohwa intaione musikanzo zvishuwa saka vana ava vamazuva ano ava vakasarayirwa nokurohwa vanokunetsai kwete mbichana asi kuti marovero acho marovero acho amai vangazogawa nechimweya futi vayote bozi marovero acho kuzosunga makumbo nemaoko ozoita kugarira kamwana kadiki kanochoka mbabva anditeka marovero acho nekuda kwe$11 iwo kuranga mwana kuti mwana anorangwa bozi shuwa mwana aka makamuregedza shuwa bozi time yelevel yoyo akaregedza shuwa mwana yeyoyo achiba semabiro yoyo yakaita mwana yanozotokunetsa ari pesa akuzobara next door ndio mwana azokura futi iri mbavha zati kumusha takatoona takatokura toziva kuti pamba panenge pane mbavha mwana pane mwana anogara paimbavha chikonzero vabereka vana kuwana nguva yekumutreata saka vabereki kuti sikurova vanaka kunodiwa sikunodiwa kuno mwero kutozokuzoti unozoatimotoanda turi rafu futi bozi kamwana vakakupindira vakatora chitutsi kuti chakati chako ndechako apo iwewe ndiwe amai ndiwe baba saka unozonzwa hayo kamwana kandikazvaraka saka bastard anditeke asi kuti isu rova uchiziva kuti mwana mucheche mwana muduku ende kuranga kune zera
kuende kuranga kwacho futi kunoda kuti urange uchiziva kuti uri kuranga kuranga kwasiyana nokuzoponda. Saka isu kuti isusu vai marovero vakaita vada kungotsurwa chete. Ina ndiona hangu kuti asi manje pandikazoona kuti vanonide kusungwa ka pakazoti anoataka nomurume manje papo nokudzura rasa ipapo manje ka unotoziva kuti amai ava vanenge vamukamweya kuchiganifosta futi tikavataga mai vave pamwe vakatoonekwa natete wakanokwa vari munhare right ndimamucharaka kuti hunhu indi kuti amai vavaika marovero akaita zvamwana plus pandikazonzoti wakazohaka murume futi vachiita sei havanofanira kupiwa kamutongo kadiki sokungowaraira handiteka kungoti kana kagore varimo vazive kuti hazviitwe futi kana 5 months handimapaonaka kwete zvavanyausa pamazikore kure stereki handiti asi kuti vanokupiwawo kamutongo kokuti wakadzoka kumba unodzoka nediscipline havozi babaka plus tuzoti rasi vakazobudikira wapapai kuti ndakazorohwaka kuno varume vari kurohwa mukati umasaka mutemo pambacho nganga varume vanozochaira kuvhurisa dhoketi kuti ndikurwa nemukadzi ka bozi zvinosekesa ndikurwa nemukadzi kuvanhu asi chokwadika varume vari kurwa nevakadzi apaka please taurai kuti kurwa nevakadzi mugadziriswe ndomwe ndi kuzanga kurwa ari muwareni pako mufutumu ari kurohwa munhu iyeyo zvokuti ai akurohwa nokuwachisa manepi serious ari muwareni pako mahwani akurwa nemukadzi uzoti akarwa ime mupamaka hama dzakanzi dzakatoti dzakauya dzakati ndikanzani maurwa mupama panapa zvakanzi ataitamba saka uzoti vari kurohwa ukati zvokuti taitamba wozika akutotya kuti wana kugadzirwa ikoko vachinjokana rume vachirohwaka kugadzirwa 2 mukadzika tofanira kuvapo discipline iri nani mchana aini mukadzi wanga akandisa laitaka hanombokuisa pavhaisi muchana morova ndinokuisa pavhaisi muchana chete mukadzi aisa pavhaisi nguva refu mbichana chete woziva kuti murume arowe pamwe anenge anyanyorohovha adzoserawo aiwa pane kurwa futi mukadzi wako chimurova utomudzidzisa ubhinya ndizvozvo ndada kutodaro pana vamwe vakadzi vairohwa kuti unokuchirwa mukadzi wako everyday musi wanozokudzoreraka paunoona kuti shiri yabvuta rekeni inenge yakuedza kuchidzosera zviti serious saka nyaya yekuti ndasaita kuti vakadzi atifanira kuwana nguva yekuvarova mukadzi arohwa atadzi arohwa pamba kudai aiwa utomupa ushwindi ndiwe kutomudzidzisa kuti kune karate inotrena utomutrena ka pachazokudzorera manje ndodzidzira saka pane pakatoipa saka kuti kurwarwa vakadzi kunopa kuti mukadzi akudzorere futi yes bozi wokumupa unhu hwako maitirwawo zvauri saka tikuti isusu kurova hakusi right ndizvozvo kutaura nomuromo chete so mukadzi anobuda misodzi so chitaura kunyanyisa kumurayira so kumutsura so anochema maiwe anenge asina kutaurwa mazimwe type dzinotosimuka uchitaura munyazoziya pandiona mukadzi aisimuka achitaura ndeteka kuti irafu mukadzi iva nerespect nemurume wako chero ari mudiki kwauri chero ari mupfupi chero ari asina hake mari kuva nerespect chine rukudzo usafanira kuti murume toti amai mwana musati chakati mukadzi anofanira kuti andazvinzwa nzou handiteka ndazvinzwa nzou yes koti akabva kunorayirwa chero iwe wanga unohashaka hauzosvika kuti uratidza hasha dzako unoziva kuti mukadzi wanga aita se anzwisisa handiteka kwozotiwo pane vamwe varume futi kuti kana mukadzi akati no zvamataura ndazvinzwa baba womwana asi ndanga chiti ndakati obvanzi kutopinda kuti ndanga chiti ndikati kwatsu kureva kuti imba vanhu vaviri ndizvozvo kunzwanana kunodiwa muimba yaMwari saka ndiri kutenda hangu kuti ana mai vachibata dzimba dzavo zvakaita zvakanaka zvine unhu ende tu vasingarove varume havazi varume vakurohwa wachisa murume wako wacho right it's okay chisheka kumurohwa kuti pana vanhu right chipedzera nemega nemudheni kuti zvekuzomurova pane vanhu baba uchitomhanyiswa wasuka mapureti ita sei zvikutoitika here zvikutoitika ndikatotsvaga ndozviwanakana muchida ndogona kuzokupai kuti ndokutipira kuti endei apapo mongonzwa nekaeria kacheka kutozi baba vari apa wanzwa nekurohwa tokutipirai tinazvo munyanya yacho mundipe nyaya yacho saka isi kuti isusu vana vanoda kurayirwa havana ndakashama mushana ndikaona ndaenda kuuk uku ndikaona pamba patikasvika so chinonzi mwana nazoda katobva mapurisa mwana wangu anga atondi
andiripotera kumapurisa kamwana kane 12 years andiripotera kumapurisa nokuti kakaita zvakati madzibaba akandinamatira madzibaba ku-UK mtemo wetu takauisa munomuka purizika nyika yedu inoenda nekusiriko ndizvozvo hurumende pamache ngaipaone kuti vana vanoda kurayirwa asi ndakafara hangu kuti president wakatanzi vana vedu vanoda kurwa wanzi tasa vanoda kurwa chaizvo napresident vanoda kurayirwa chitorwa shamvana avadi kuregererwa matuke aiwa avadi kumboregererwa ona mwana anopinda mbana 12 kurukudza usiku ane 13 years 14 years wanzi womubvunza wobva kuti ndimi here mandipa mari yacho imimi mune imi manditeka saka kuti mwana anodisciplinwa saka motema kasamudisciplina mwana iyoka kuita uchatomukwanisa saka isi kuti discipline yacho ngaive ine mwero chete asi vana vanoda kurohwa achidisciplinwa zvine mwero indiona kamwana kakafunga kanenge kakazosunga makumbo kakaka kanafanira kaita rafu kamwana kakazonzwa hedu ima munozotaza masaidzi eseka inyaya kuti vanhu vatarisa vhidhiyo rei vangoriona chete asi vhidhiyo yenzi hairitsitsi asi vhidhiyo rei makazotarisa kuti mwana kakaka pakasvika pakazosvika kusungwa maoko nemakumbo kanga ainza kuti asiviti kasungwa maoko atiteka ndofunga kaiti kuti ameo kakaruwa kubva kata sefuti kubva katodzosera ameo kakaruwa funga kubva katodzosera asi ngozoite dame pakazorwa rasend patazoti aiwa ameo kamwana kafunga kana zera nekuwadzosera kafunga kakangozotopinwa asi dzimwe dzenguva kuti vaberekiwo futi magariro acho anoita kuti vana vaitiwo nhubu mwana anenge achiona mai vachirova baba vachirova magariro acho ayo ipapo achisi right ipapo ndipati kuti magariro acho kana muno vana mune nyaya dzenyemanetsana ende mubhedhuru vana vasingaone zvinoratidza hunhu munhu hunhu saka hunobvira papi ipapo saka ndo pane dzimwewo pfungwa dzatinadzo nokuona kuti isusu zviri kuitika munyika vanhu vanofanira kugadzisa nzira dzekuti vana vanoda kutreatwa asi zvine mwero ini pandiri kupesana nevazhinji ndipo kuti vana ngavasarohwe ngavarohwe vana vaiva ini nechivanga chiri apa papo ndakarohwa nechiuopo ndarasa mombe dzaenda mumunda mavanhu andiri kuonaka asi bva siye mombe dzakadzirasa ndaita se ndakasiya mombe ndabva ndaenda kunoona tv kurefu kwataiona tv matizai kumushango usina matv ka taipane pataiti pachaminuka training center ndipatana tv chete papi pakusiya mombe dzakaenda munda mavanhu dzadya ndakarohwa discipline ndakarohwa nditeka asi zvakazondikudza ndichitya kuti vabereki vanorova asi kubva ipapo nchichoti vabereki vanorova zvakandipa kuti ndive neunhu nokurayirika kuziva kuti shuwa pendakakudzwa zvakanaka saka nhasi tiripo takakura nenzira dzakaita dzakanaka pamudai sina kutorohwa nekudai so pamudai ndito street kids pamudai singa ndichitoita zvekutoba saka kura ndikatoziva kuti zvakatondimunda zvinhu zvakawanda kuti inini kana paipa ndachida kutobaka ndinorohwa ukafa taitorerwa kudya kumba kwavanhu chaiko chaiko musha kwedu kumakorekore totukukwata unzi waenda kumba kwanenge unokwata kunodya chikafu chisiri saka waitoti chero urumba kwavanhu so wakatongonzi sadza rakutobikwa rakutooneka ndakumberofanzasa mire mumbocha kuti aiwa mama vanenge wapedza kubika kaini mai ndinodya kumba chikonzero amai vaiti vakakusvikira ripapo vainge utarisa neziso chete kuti wozoti chakachaya kumba manje mazano matukari vati mukunitarisirei atiteka wozoti kumba chakati chakachaya uchingosvika kumba wanzi wanga wacha chikafu kunogere wanakotozi kurohwa handiteka saka zvaipasa kuti tizive kuti isusu hatingo tikazvikise zvese handimukona vaiti munta panyaya kuti vaiziva kuti mwe munhu utsinye nevana vake nevana vako akakurera vana vapi ivavo kandakakujisira kuti vana vako vasabudirire paupenyu saka zvese zvaite zvaitoitika endi kudhara chaishanda kachinamato mazauno pachaenda kusimba stereki kudhara pachaenda mishonga kuti michanaba saka vanhu vaita zvese zvese kudhara kwacho saka vantu vanhu vaitora kumonita mhuri yani yake iko mataura enyu but nyakudai kuti nguva dzangu iyo yekuti anzi mazuva ano chinamato chatiri kuona ichi chikuita zvekunamata here mutumwa kunamata tiri kunamata semabvunza kudaro nekuti dzimwe nyaya dzacho dzatiri kunzwa dziri kubuda nekumachechi uku kwauku mufundisi unonzwa kunzi abata ningi nyaya idzodzo dziri kubuda machechi mai ningi vaya vazoonekwa vari kumba kwamufundisi ningi humwe hwacho urwoi rutobva nemuchechi hapasina zvekunyatso namata kunamata zvagara zvichingoitika asi musingazvione chete
social mazuva media social media ndopama kuzviona zvagara zvirese zvaitongoitika asi isusu tiri kuti isusu zvagara zvaitongoitika asi social media chete ndiyakuti yakuratidza kuti chakati asi zvagara zvirese zvanga zviriko saka isusu tiri kuti isusu zvagara zviriko saka asi pamwe pacho social media chete ndiyakubudza zvinhu pachena saka social media yatogonawo botsa kuti zivo zvimwe zvanga tisingaziva ndimakuona nditeka 2 kunozonzi anenge azorepwa anenge azoita zvakati pamwe pachipapa zvafanira sezvo pandiri panapa ndotonzi ndarepa handirambe hangu zvinogona kuzoitika asi nevanhu chinzwai level yanda kutamba nayo panapa inini yevanhu vanondichiva yalevel saka handifanira kurepa ndopfimba bhodzi yalevel zvazvomalevels yes saka panozoti hanzi inini ndazoenda kurepa handione amalevels zvakafanira chiri namagaya papanzi magaya akarepa kana sei hatizorambiredi mutemo kuti mutemo chabata basa rani rawo asi funga zvakenye magaya kuti angareperi nelevel yemari yanaye vamwe bose vasikana vacho vanenge vauya zvine pavo inyaya yekuti vanhu vakamburana uko vapedza kukamburana uko mumwe munhu anobva anzi ashaka patakakamburana pai pakada sei pakakwana obva ati pakakwara akufikisa akukana pasocial media tirimukonaka saka azosandurwa kudai akutoona kuti kukambura watoona kuti aindikambura we hasi aoita sei saka utati sapatina yakutenda saka mukutisista vanga vanyatsobatirwa basa iri ibasa rinenge rabatwa paipa panditika asi vakutotorwadzisa kuti tiveweka amai vangambodya vegani vega titoita kuti ndikakuchikidzira ka ndofunga uchadzoka maoko mani mangu asi unobva kuti ndakadya kudharatakazongona munhu achingozokera vanhu vabatana maoko hawo akufamba saka ndozvazvinoita saka totenda idi kuti pane imwe level yevanhu vanorepa neimwe level yeona kuti apa tikupombedza edu repa asi hapana kana repa yes sapatina yangangoenda sapatina chete inonzi sapatina yakutiza saka ikatiti tichikidzire tidai asi kuti edu mutemo chatongawo matongerani totenda aiwa thank you so much mutumwa nokuda kwenguva yedu tichati mutumwa mudzoke zvakare kupati 2 kunyanyanyanya padzidziso yamanga muchipa nyaya dzemudzimba ini ndinombowana mukana mutumwa wekusangana ndichikurukura nevasikana vaive vemurodi vanenge vachindiudzawo nyaya dzavo kuti aiwa tinozoita kuti tiende ikoko zvakadai ende mapabata zvakare nepamwe pamabata muchitaura kuti vanotomboya vasikana ava vachikumbira munamato tendai tifungotaunyepa kabhosi pane mwakandiudza kuti ndinotomboenda kuna madzibaba ndibatire munamato kwete muchana vanotouya chitiwa munamato saka munovaitira munamato kuti vatore vanhu vedu aiwa inzwai kwete kuti vatore munhu wenyu tinogadzira mhanza alright tinogadzira mhanza ndiyatinogadzira kuti zvipenye zviite zvakaita sei zvakanaka saka isino kugadzira mhanza iwo ndikukuziva zvaunoenda kunowana kuti uda kuwana zvakaitawo seiwo mawaniro wenyu akatongoendawo awanikwa ikoko nemhanza yatagadzira isagadzira mhanza kuti ipenye saka imimiwo kuti murume unyasaendewo mutobata murume zvakaita sei zvakanaka zvinondozekugona rekuirwisa mhanza asi unoziva kuti hakuna murume asina girlfriend aiwa makuzotirwadzisa hakuna murume asina girlfriend kusangobatana chete varume vazhinji vane magirlfriend saka ndikamubata ndoenda here kana kuti ndoita sei aiwa akuenda kupiko mushandi wako shuya imise malok senda oright varume wasaitechi musikanzwa saka tichisa malok senda asi papati kutokuudza kuti hakuna murume asina girlfriend hakuna kana aripo angatowanika 10 vanonga 10 pa 100 anogona kuwanika 5 saka vazhinji vari pachipara apa asi kuri chete pachipara hamusi kuzivana chete alright mainini wazi pane umwe akatakazonzwa aiti kuna mainini vamaini svika ku5 munhu achibatirwa magirlfriend 5 uchimutsvageko chaurikushaya 5 wake ka saka ngaangotora asingoti ari kungochika mukadzi mukuru chete saka ingoratidza vanhu kuti ndezvandiri wongomirira papi kuna mukadzi mukuru ane kumbu bana baba tete asida kubvunzai ka imimi nemazariro aita nyika yedu right yanipeka wenyu mega muchamawana kupi mimi right saka ndakuya kucentral loko ndakuchaya kucentral. Thank you so much mutumwa nekuti tenda kuti tikurukure nemi muri Zimbabwe. Mutumwa vari kudzoka kuti vamwe venyu mune mamwe mibvunzo iri kuita burning. If you want kuti mutumwa vadzoke aiwa tisenderei ma questions kuti pa part 2 mutumwa vanenge vane ma questions vanenge vachidaira kunyanyanyanya
nyaya dzemudzimba sekutaura kwamaita mutumwa mati muri mutumwa kana kuti madzibaba muno basa ramunoita rega ichitipa mukuno tichisvika pakunopendera hedu chirongwa chedu mataura kuti imimi kucentral local kundakunzwa kumheni ndokamango njenga zvenyu asi mwaradza kuti kutogona kudzibatanidza munogona kune vanhu vazhinji ko zvinotikunzwa nyaya dzefraud kune mukomana akabatwa izvozvi kusocial media anga achivhara vanhu mari vanhu vari kuchema nekuvharwa nekuita sei saka tira kumboziva kuti mutumwa ndeapi mabasa amunogona kubatsirana nemhuri yeZimbabwe? Isusu tinobatsira mabasa ese vakabirwa au tinogadzira minamato kuti zvinhu zvodzoke, mari dzidzoke, vane mari dzokuramba kubuda makambani vanenge vachishanda togadzira zvakare, mamarriages dzimba dziri kunetsa tinogadzira zvakare kuti imba iyo imire zvakasimba. Back to sender ndoita back to sender yekudzorera chivi kumuridzi wacho. Tinoita futi zvakare munamato wekuti varume vakaneta mudzimba vauye vapike mudzimba dzacho zvifambe zvakanaka, nevakadzi vasiri kupisa miri togadzira zvakare zvinhu zvakadaro. Pisa miri. Yes. Vanenge vatorwa kuti tono. Yes, nokuvhura mhanza tinogadzira zvakare. Zvinhu zvatinoita zvakawanda kutonhora vakadzi vanotonhora zvakafanana namatuke avatomboziva kuti kunopiswa miri. Andomugona anenge achingomhanya ari muto ari chando chiri firiji. Saka neda kuti abve mufiriji adzokedzwe agadziriswa ndoita kubva kuvarume nokuvakadzi. Yes, saka isusu ndizvo zvatinoita zvatinobatsira nematambudziko akangowanda varume vakatiza vakadzi vakatiza zvinhu zvatinogadzira zvinowanda nezvozvo. Saka zvinhu zvakawanda zvatinoita asi tiri kuona kuti zvikukomborera vanhu vakawanda mamainzi chachaya anenge ainzi agodha asi kubuda tinogadzira zvinhu zvakadaro handiteka chifamba zvakanaka. Saka zvinhu zvakawanda tita zvatinogadzira nemisha chaiyo inogadzira kuti zviite. Chero munhu ari kuEngland uko tinokutumira minamato, chero munhu ari kuAustralia tinokubatsira pafoni, chero uri kupi tinokubatsira pane zvimwe zvatinoita ma1 on 1 ebooking pafoni vanhu tobatsirwa uri kurefu kwauri ikoko. Chero uri muno munoya paground obatsirwa Tuesday, Thursday neSaturday parugare paAC 35. Vazhinji vamanoda kuzoita problem yekuda kushandisa manambers ekunzi South Africa kupisa shandisa manamba ekunzi South African toshandisa manamba eADM muno muZimbabwe 0773 066 354 kana 0776 581 704 kana 0776 581 698. Idzo ndo namba dzedu chete idzodzo. Kuna kuzvita namba dzavamasango vawanda. Saka chiripo choti mafotocopy anenge achitsvagawo kuraramawo asi vakubira vanhu nezita ramutumwa. Anzi ndonza mwaita nzi ndiri mukombi ndiri mubhazi ndikutoya kupi ikoko ina ndifambe nezvozvo ndofamba nemotikari handiteka dzandinofamba nadzo dzangu dzandinadzo dzandikapiwa naMwari handimabona. Saka iti kuti isusu amadzibaba kuona kuti baba ndiri kuenda ndiri mubhazi ndiri pakombi ndiri padaiso handite izvozvo. Tuma dzibaba vanzi ndisire fiyo ndiuye ikoko inini munhu ndakauya paground toonana paground tozosimuka chirase chinogadzirisa zvada kugadzirwa. Saka ndotenda kuti muri yeZimbabwe ngavachenjere kuno vanhu kuchita namadzibaba masango ndotenda. Tinotenda mashoko ekupedzisira achibva kwamuri mutumwa amungada kusiya kumhuri yeZimbabwe. Tiri kuti isusu mhuri yeZimbabwe batai panoponesa ende tiri kuti back to sender hatisi kumira. Varoi mucheri wegomba rake asi kuti mheni yamakanda masvingo emahwani ndiye chokwadi. Ndiye chokwadi. Tinotenda. Thank you so much for your time mutumwa. Back to you mhuri yeZimbabwe. Ndokutenda nekuramba makagara musina kusimuka muchiona chirongwa sekuvimbisa kwandaita kana mune mimwe mibvunzo yamuri kuda kuti mutumwa vadzoke zvakare paHot City naSokostina isai mucomment section. We'll be reading your comments tidzoke tinyatsokurukura namutumwa. Zvakare mutumwa vataura namba dzavo dzataura idzi ndo dzaunofona and mutumwa vati iwo ukaona madzibaba vako kuti ndiri mubhazi kuya handizirini ukanzwa kunzi nditumire mari yefiyo handizirini hakuna kuzodzoka wakuchema kuti Sokostina munhu uya ayewa wazvinzwira pano uye zvakare nechiso chavo muri kuchiona ndosaka tavaunza pano kuti muone chiso chavo. Until we meet next time muri Zimbabwe, thank you so much. Don't forget to like, follow and subscribe. Ndoziva kuti nyaya dzinonakidza munodzida udzoka shamwari yako kuti shamwari mbona video ranga richibuda pano pasigo panapa pachibudiswa mutumwa wachidzidzisa kana usinawo kudzidza hauna kutodzidza ende hautoteerera hatuna zvatokwanisa kukuita asi anoda kudzidzawo kuti imba yako imire zvakanaka. Vakadzi hanzi musarove varume uye varume kana uchirwa nemukadzi taura zviri nani uwane rubatsiro tibatsirane zvakanaka. Kuwarren Park toda kupatsvaga tifambire nyaya yemunhu ari kurowa kwete mishana. Right. Thank you so much. Ndoti sare zvakanaka. Bye bye. Thank you. Right.